Madam Boss naDenzel naJayden vazobvuma kuti song vakaiba kuna Ronald Ngulube kudhala Ngulube. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV patinenge tichikunzirai latest ega. So nyaya iripo ndeyekuti Ronald Ngulube atobva arovesa Madam Boss naDenzel naJayden necopyright. The song is nowhere to be found. Ngoma yacho inoti Get Away, inoti mweya wedzinza. So Ronald Ngulube anyora achiti iye anga achitaura ati in 2016 I wrote and recorded the song Get Away at Diamond Studio. The song was officially launched on 31 December 2016. In 2020, I discovered Get Away online, falsely attributed to an artist named Jayden Paradise. Despite approaching him to address the matter, Jayden denied me ownership and insisted the song was easy. Saka which means Ronald Ngulube ari kuti akatombotaura naJayden Paradise achimuudza kuti iyi ngoma yangu, asi akaramba Jayden Paradise akati wakufarisa, iyi ngoma yangu. This year, without my consent, Jayden Paradise re-recorded Get Away with Denzel and Madam Boss on 14 December 2024. Upon seeing the song online again, I reached out to Jayden, who once more claimed ownership, even posting on YouTube that the song was easy. Saka Ronald Ngulube azoti iye nemanagement yake vasanganisa humbowo maV11 anotaura anoratidza kuti aiwa ngoma ndeyake Ronald Ngulube. Saka YouTube kana ukangoenda neproof, ukangoenda nemaV11 inokupa ownership semuridzi. Saka YouTube yabva yarovesa Madam Boss naDenzel naJayden necopyright. Saka the song is nowhere to be found. Please guys, respect ngoma dzevamwe vanhu. Taneta nemacopyrights muZimbabwe, taneta nemacopyrights muZimbabwe. Musabe song dzisiri dzenyu, musabe ngoma dzisiri dzenyu. What is all this guys? Ngoma kana isiri yako nyango kaiba sei, nyango yakaimbwa nemunhu kudhara, but kana munhu aine ownership, aine proof yezvese, YouTube inongokudzorera ngoma yako. Saka ndo zviri kuitika, ndo iri kutambika. Haisi first time tichiona vanhu vachinetsana nemasong asiri avo, tichiona vanhu vari kubira vamwe vanhu masong. Asi kwekupedzisira chete unongozorohwa nestrike yobva yabiswa. Recently maititi nayo vakarovana nemanagement yavo, producer yavo nemacopyrights strike, vakabva vatodhivita maititi. Saka chii chiri kumboyasoitika muZimbabwe? Please guys, respect my ownership emasong evamwe vanhu, because at the end of the day unongorohwa chete necopyright strike, unongopusiswa chete. So guys, ndo nyaya tanga tauya nayo yekuti song yachona yarohwa necopyright strike. It's nowhere to be there.